Ramambo Bushu mazvanjatara chokwadi kuti kupedzera dare nguva kurevera nhema. Mwari ndibatsirei kunotaura chokwadi kudza dare tiandopika naMwari pamberi pedare Ramambo Bushu mazvanjatara chokwadi kuti kupedzera dare nguva kurevera nhema. Mwari ndibatsirei unotaura chokwadi kudza dare. Krem akapa mwana wangu pamwiri taura tinzwe baba. Taura tinzwe Shanda kwemakoleni angasvika 15 vachishanda vakachikora mbiri vachikudza mombe zvikwaziso zvakawanda zvinoita patrafta kuti zvese zvakanaka zvakadaro. Gore rapera muna August ndakashayikirwa nababa wangu, baba vemwana madzimai avo baba vachindsira mhuri muna August mwedzi wapera. Taurai mamirire enyaya kuti akapa mwana mufamiri. Muna August akanonyengera mwana uchirema tanga paigara papo. Mwana anorwara nemakumbo, anorwara futi nepfungwa ndichavesaitikati akaenda anonyengera mwana pamba pasina vanhu pasina vabereki, akavata naye akamupa pamwe. Wanzweresha mwana? Ane mwana wangu. aweshu bambo Wanzweresha mwana? chokwadi mukadzi momudai ane makore mangani musana? Zvino makore mangani? Mimba unoidai ndeyawo dzimai yako unomudai hausitora advantage yokuti dare unonga urikuguma zvese kuzetova nemukwawo sabomumangu akudzinyere tinopeza pamama uchitidii iwe waiti kudita wako urumongo ari mero namadomo ndadaira kusumburwa watimukadzinomura saka muchikuda munomuenda vese umu ozi munhu wamunoda uchengeterwa mumwe apa ungotaura zvemuridzi wemimba idzokazi mukadzi unomudeni kuti pane zvinhu zvii kuda mimba mudzimai usingadi Siwomuda mukadzi here? Haizwa iwewe hauchadzokera zvatupindura mubvunzo. muda nekugara naye zvinhu zvokumudai dasi asi takubvunza kutama kwati mukadzi nomuda kutya takubvunza ibvunze uchigara naye kupisa wana mama ayo mukadzi unomuda here ndinozi panapa akavimisa kuroora muna June ari kuroora mimba here kana mukadzi ngozi ini handisoti ngozi takazokuenda tomononovhura bhailo rinovhura rataura pachena rinotaura pachena pamusana tokutora advantage naye asi anorarama nourema so ipapo ndinoti ndibabati mimba ndaichishandisa
kana usingadi kunobuda pachena tichipinda mubhuku redu rei unotichengetedza isusu mitombo nemabuku wakataurika kuti chiinini kuti pakanotaura kuti akwanise kuchengeta batsira chaiwo kunzwa sei nyika yakazara varume matsotsi zviri pachena basa mukadzi basa ari kukubatsirai here kubva pamakataura nasabhuku kuchengeta sezvikawirirana kudarira murume wangu asati takawirirana nasabhuku wangorupesana ndakati musi wechipiri zviva nemari kuti mwana abatsire kuenda kuchekapu agone kuenda kwadhokta kwaane medical record yake kwaanogaratsira anotombouya kana wabudisa kuti mimba yawo inayo ndeyangu imini kubasa handichauya izvezvo zviri muna machi february ndo paakamera kuya kubasa maidana neherana maidana nesi izodana saka nawo iwawo mimba ndoyasurubura iisirei mombe dzake ipedze naito kuti atisoona kana kubatsira mwana akataura zvakanaka wati mukadzi uri kumuda uri kumuda ana kuchipa kuchengeta takaunzwana zviramba kuchibvudza uri kuda here kuti uite mudzimai wako achigara kumba kwavo kana kuti uda kuti utoreverera kumba kwako iyo vanhuavanokudai zvakataurika hazvina basa zvipindo nemuromo wako here wakuramba kutenderera panyaya uyo mwana iwoyo atifanira kutora advantage yake ndokutobatsira ari kumba kwako saka kubatsira mwendiani ndokubatsirwa nokutora advantage wase waita mimba uko mwana ndewako asi mwana wachasafa achinge mwana uko iye achirarama noreva pamusoro yasekuru I think ichi ndoda kuti chiite chidzidzo kwatiri tose. Inability hazvireve kuti amai ava vari kurarama nesezvavari havadi varume. Munhu akafanana nani uyezve ikurudziro kune vabereki vane vana vanorarama neurema kuti kana kwaita mukana wekuti aite mwana wake, regai aite mwana wake. Kana aita mwana wake zvine advantage, imimi musisipo, anochengetwa nemwana wake. Saka ndinoda kukurudzira mukomana wechidikuru kuti iwewe mukomana mukadzi unomunda, asi akutya nyika. Asi kana nyika wazoitya manje, unorohwa neshamhu nachangamira, nokuti unenge wakuita semunhu akatora advantage. Dai iwewe watyoka semwana anga achichengetwa, waramba uchichengetwa kuti uchengetewo mbeu dzako dzawakaita sei dzawakadyara pamwana uyu, uchibatsirwa ndiwe kubatsirwa kuchengeta mwana uyu. Saka dare ndoda kuti tipaongorore, nokuti uyu musikana wose zvaari handichada kuti arambe achipiwa vana nevanhu vakasiyana siyana. Zvangawana anomuda, imi muchigona kubatsira, chitorai mwana iyeyu, ngatimutorei, ngaavimbike uyu, tomuchengeta. Shamwari, kana uchida kuzoita mumwe mukadzi wechi2, haurambidzwe.
asi uyu uchimuchengeta kutaura kwamutakanei akutenderana nemi amusoni wozi aombera komana arigara kumbuya mai ane mukadzi wake asi havana musha kwedu kunyamadoro munhu wataigara naye ndobvazozosvika kuti taigara naye zvakanaka pasina chakaita zvazoitwa nokuti anoitisa chii mwana wenyu ndobva tamupa mukana semwana wataigara naye achauda kuti unyitire utsimbi takamupa mukana ndobva tanyarara kubasa achiuya chitambe chisingaoni chidangona idzimba dzake asi vaigara zvakanaka asinganetsana akasinganetsana saka nyaya zvomunetsa apa ndekuti mimba iripo ndikabva ndaenda kwasambo kushota nyaya kuti ona izvaitika pamusha pamushava ndibatsirei ndobva vamutora mukomana vachimufunza ona mai vauyu nyaya yari kunzi wakaita ndeyakati akabva apo saka indine mwana wabandara neurema every month afanira kuenda kuchipatara zvinoonekwa anonwa mapirisi aanonwa kana asiko kuchipatara ndotofanira kunge ndine $70 pamwedzi ndikati shava one mararamira kuti mwana wangu mukomana yaagonochengeta mwana wangu kuti mwana wangu akashodiwa ndoda kuti achengete chinhu chiri pachaakaisa mudumbu remwana wangu adaita mukadzi wake asi mwana wangu ndobatsira kumuchengeta ndaabude pachena ndobva ati ndopai mazuva maviri ndoyani mari kuti aende kusikati toindoti akasiro kunonyoresa oonekwa kuti akamira sei akunonana sei mukomana izvozvi iye zvezvi anorima akarima fodya yake nokutengesa takshopu yake ndakatoona zvakaurwa namusoro zvaka zvakanaka saka changa chiripo chatinoda kuti mukadzi wemunhu uyu aziviswe kuti ndo basa rachi rapo kuti mukadzi wekuuya pazivawo kuti vakwanisa kuchengeta upi uyu anoba kwavo uyu aine mudzimai wake vachichengeta asi vari panzvimbo imwe chete kuti munenge muchivaona kuti vari ya ndatadza ndanzwa kune mati mukomana uyu akanga ari basa achishanda pamapirisi mukadzi wake vandakatoona pasambuzi ndakati baba oda kuti mukadzi wemwana yazive kuti ndozvaita nokuti neaseti mukadzi wake ndadzokere pachandipa kuti ndibvunze hazvigone here kuti mukomana uyu adzokere pabasa pake paakanga ari achishanda semashandiro anga achiaezi achichengeta mukadzi wake zvakutoda ana baba vadzimusha nekuti baba vakashaidza kuti mukomana uchinana nababa vanenge vakuti vanozvitendera mukuona mai sei tiri kudaro kuda kuedza kuti uyu achengeterwa ende haana kumira achiri kuda varungu takuchiti mimi uyu akanga achishanda semushandi handiti anobva kwaanenge etozwa ari kugareko achiuya kubasa semaduties akanga achikuita mazuva ese ati mazuva zvichinzi kana uchinge wataura kuti ndaane nhumbu ini kubasa ndichani zvichirevera kuti nhumbu yakonzeresa kuti uyu odai pasinge nhumbu yanga isina kubuda uyu airamba achiuya kubasa asi nokuda kwenhumbu ndabva aregedza kuita se makangotaura uyu paamira saka isi nhasi takuti zvese vanhu vaakuzviziva haisisiri secret ka chachinhu chiri pachena tiri kuti isusu hazvigone here kuti uyu arambe achiita basa rake remazuva ese achiwana kuchengeta munhu nokuti zvinenge mamudhonzera padhuze amutambira mari dzake dzamamuchimupa hamunei nazvo munongoita zvamamuchiita mazuva ese iye ndiye uchiziva kuti mukadzi wangu uyu anovashiyanisa sei vakadzi vake uye zvikuta pamusoro sana mama uyu mwana wendazokamuchita ano mwana wake chipo zvingamuchiresa chirema chakadaiswa hasi azoti hasi munhu akafanana nesu saka indiri chingogamuchira kuziva kuti mwana wedu ndosvika mogamuchira mukuwasha wenyu achichengeta mukadzi wake achichengeta mhuri yake iri pamwe chete ndo zvandaona zvakazviti vakavaparanisana atoramba atikuwa futi mwana maita basa ndikundori musabude chagara pasi inonetsa nyaya yekuti unochaja mukomana weko mukomana wobva atiza futi unachajira tete mudare
nyaya yedelegate inoda kubatwa zvakanaka. So ndinokumbira musaendei kumba tikubatsirane kurudza timboziya ibatwa zvakanaka tipei zvinobatika zvinoita sei zvinofambika zvokunogara nazvo. Situation iri apa inokupusa vanhu vakati musikadzi wakasi mafungiro angu mwoyo zvinhu zvinoitikwa nevarume vachifunga kuti chivi but characters like pregnancy ndoti haiditi forever. Nhumbi inozongobuda ene kana yabuda inongoratidza unhu hwako saka mufana yeunhu hwake matouona mungatokuvanza zvini but mufana yanotadvantage yevanhu vavo icho kwani aiwa shamu munozomurova zvenyu haangangobudika ma hatimusiyei mufana uyu mati ukuro baba senda mukutaura zvakavana zvichiwa nekuti ndakaita ndimo ndekutanga achichazvi ndikabvunza vanye vakatumira ndikati nini usasvikira more vandiwevhutino rowederowedetima ero ndirakuziva kuti zvikasazoitika zvavamandikwa here vakasauya kuno ndinonana naye munyaya vakakati auya kupa pango istirekuranani vawasvika kusechipiro yahaana kuwe andapamwanga achaenda kuna munyaya sechitatu sechitatu ndopakaziva kunyaya achiti no kwatitarisira kuti kutambiswa bhora risina mweya pane purani yekuzi mukomana agona kubvutisa semataura mokutera saka chiitai kuti handitende kudari kusoro nobatakakwa tinokundonoona mukana tatizemba zvinowanikwa ndizvo izokunyepa bara tigara ei tizongozerezerana hatikupe mutungo wakaoma nokutoti uchengete mimba inochengeta munhu wakwanisi murume unomuda here asikana mukadzi wandinomuda hati hounomuda saka ngatite kuti ndopataona mukana kuti tibatanidzwa mwana wawana anomuda wanizvi timbogara izvi tizodaidza ndakainikusei kana mune zvomuda kutaura mai musikana akagara apa akauchera isusu munotambira maadvaiseri amai munonzani mukuru nenhau yekuti mwana uyu akamboita mwana ndiyo saka chivanhu chida chichinje nekuti isusu kuti uyu musikana uyu agara pawheelchair tobva isusu anotodawo ane mafeelings muupenyu hwake andiyozvo tikumboti aite vana nyaya yekuti anotodawo varume kugara navo ndiyozvo saka uyu musikana uyu isusu kuti ari capable kuti anogona kuraramawo semumwe munhuwo kana ikagundisane akurarama ndiyozvo saka ndikukumbidza kuti musikana uyu mupe mukana mukomana uyu ngaauya achiita basa zvacho ndichimubhadhara achichengetawo kuti mimba yake tomafungireni izvo however isusu tikumuchaja kudare muno mombe mbiri kudare muno mombe imwe chete $300 $600 tinoida kupera kwaepuro avabva kuitengesa vocha handizvozvo kasi mupe mukana wekuti agone kurarama achichengetera munhu wake ameno hatikusi kumanikidzai chichemo chatikuisa kwamuri munoti kudii taurai imwe amaito taurisai nyararai saka ndiri kuti iye kana achinge azvipira kuti ine programu inodhudhukira pabasa nokuti ndimuti inini ndakakara kwaita kuti inini ndiuya mukati sokuona kwangu nini mai vacho akwanise kugara nemwana wangu inini handina chikumbiro chokuti ndakakwanisa programu yekuti ndinaye haana chaanokwanisa kuita haana haagone kubika haagone kuti azvicherera mvura awatire mwana wacho
isu namai vacho sinoita basa ripi iroro kana aine mwana. Saka ndinochikumbira kwaariwo iye ndichinzwawo. Handisi kuendera pamberi vana baba vacho. Asi kutaura maererano nedambudziko rine mwana wacho maererano nenyama yake. Ndinokuzwisai mai. Nokuti ndimi munoziva mararamiro emwana wenyu. Ndachikumbira hangu kune zvazvibvira. Vana baba vacho vazvo vakazvibvumira. Iwe shamwari. Mwanasikana togara namai sokuti iye ati anoda chii mukadzi wake. Saka tochengeta, asi chikumbiro chihombe ndechekuti iye ngaazive kuti ndine mudzimai, amudzimai wake. Ngaazive kuti ndine mudzimai. Mwana uyu anonwa mapiritsi, anotengerwa mapiritsi mwedzi wega $100. Saka kuti ndikuti iyewo tindotora mukadzi wangu, hapana mumwe munhukadzi angagone kuchengeta mwana uyu semachengeta kureteso. Amzurema nenge itoka ndibu nenge zinyekuya kutakura mukadzi mwana kubvunza pei nenge chikimbiro chakendari chakachitokutizi uya kufurango wake handitika asi mudzorere pabasa paye kana manzwisana naye uya asina kubva papenyu mwii naye mafilings arehwa maaziva handiti kuti uya anenge achidochi mazwai achiva kuti kuda murume wavo handiti mozwa ndo point ndaraisa saka ndanga idzoreka pamuri kuti murume wokuti udii kuzope murume ushu Atikumanikidzira. Isati tikumanidze condition yomwana wenyu unoizi. Tikuendera pamberi kuti muzamararamiro anoite mwana wenyu. Iwe shamwari. Mombe tazvizwisisa. Taitikumbira sedare. Imimi amai, mwana wenyu mukwasha munomuziva, mararamiro ake munoaziva. Tanga takuisa sechikumbiro. Endererai mberi nokuramba muchisapota mwana wedu ari pawheelchair. Panoda kutengwa mapiritsi, chiregai kumirira kuti mukwasha achaunza mari yemapiritsi. Nenyasha takukumbira kuti ngazvirambe zvichiita sei. Asi iwewewo mwana wedu mukomana, wona jokera wazvibopa nhaika orespondawo kana zvakaoma havana kumbotiunza $100 vatiziva kuti mudzimai wako anorarama nemapiritsi. Zvawawanawo zvishoma izvozvo batsirana naambuya wako, kwete kuti ukabva munofungidzira kuti wapona. Rihwa rinokubonya, hauna kwaunomboenda nako. Vana baba taurai, amai vataura pfungwa dzavo. Imimi vana baba ndimi varidzi vemwana, mati kudini? Pfungwa dzaamai dzavazoreva zvinozvozvisisa. Asi zvichindosira pamari sekuti indi munhu anoshandira kuouya kutoenda zvinzwanyara 3 years. Namusiya. Andini nyaya yasaka vane mukomana. Suda mombe mbirizi. Turi kuzira zviregedze kuzira. Ukona munhu azviturika joka Akasimba. Tinodzira izvozvo. Kodya kwenda riri munhu. Madoni. Ukuendesa nini? Iseendo kwekweyo. Iye ndacho kuzoti yakasimba anouya achibhadhara vanhu kuti masaraji anobhadhara rini handizvozvo. Ndokuchongwa nemuroma. Kasi hazvipe kufana kuti akasvika achitendera achibhadhara pamba penyu. Kutokutora kuti apazikanwa ngari kutendera aita zvaanoda unotanga unotora advantage. Ndapedza ndinosaina munhu. Ndikubvunza pamari yakapfeka. Inoizwa ipapa anokudzorerai. Iwe chamai mari tsvatsvokuta kuti mari yako yadare chigomari owapa wazvinzwa. Transport yavo yavakuisa kuti unopuwa nemukomana yekutsvatsvoka. Zvana nhakangoro vasina unaye nemari vatezvarawo kumaredi rebasitendora zvazvira zvinokusvitsa kuna zvinokusvitsa
Inaweza batisi kama mtu anataka. Maita. Ipe imwe nyanya.